Zimbabwe's State Security Agency, Central Intelligence Organization, former Deputy Director General Love Mukandi vouya panapa vachifumbira mutonde wenyika achinzi aiwa mukaona aiwa zvinhu zviri inhuman zvakaita sana gugura hundi pamwechete nethe 2017 coup aiwa uya achizviattributa aiwa as the CIO aiwa Deputy Director achiti aiwa zvese zvetinoziva zvanga zviri mumaoko edu kuti zvailidhiwa nemutungamiri wenyika yezimbabwe wemazuva munanga usambira mashoko aiwa anobuda tiona zvipostiwa navakomana aiwa the news hawks pamwechete navakomana aiwa vekozwa nana majarajaros vachibuda vachiti posta mavidheos achitaura achiti aiwa is the guy aikonzesa zvese zvinodobva subscribe walike watomba bele kuti kuna the news house panapa kudanyora chiti Zimbabwe State Security Agency Central Intelligence Organization former Deputy Director General Love Mukandi says there is a link between Gugura Hundi and the November 2017 military coup which brought President E.D. Mnangagwa to power. This issue has not been adequately studied or explored to establish whether there was any material connection or not, and the import and implications of that thereof. It is important to investigate it to understand Mnangagwa's motivations in power and how to address that going forward. Mnangagwa has been anxious to resolve the Gugura Hundi atrocities without accountability, justice, and reparations, focusing mainly on exculpation and bearing the costs of the massacres. Thomas Ukamura toka panapa our this former CIO Deputy Director achiti aiwa vakomana ava vane direct link aiwa pane Gugura Hundi pamwechete ne2017 coup kuti ndo vakomana vaizvironga. Yes, vaiva willing kuda kuiresolva but vaingoda kuvharavhara nyaya yacho pasina chokwadi chinenge chabuditsiwa kana chabringiwa onto the table nokuda kuti they were involved with those issues. Tose mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitwi ichi? Nyangu mesection medu musana subscribe or like, so turn the bell icon.